Kudhara tichikura guys, tainzi kwainzi varume vaitanze handidi mukadzi anopfeka trouser, handidi mukadzi anopfeka dress rakabata, handidi mukadzi akapfeka short anopfeka short because anozoura. Belief yaive nevarume vakawanda. Nanhasi kuchine varume ane belief iyo yekuti mukadzi akapfeka trouser, mukadzi akapfeka short, mukadzi akapfeka dress rakabata, bandage dress raya anenge achiura. Therefore mukadzi ano expect kuti apfeke dress rakafara kudai, dress rinenge rakasununguka, dress rakavhara makumbo rakapfura mabvi. Mukadzi kune vakadzi nanhasi anonzi haupfeki chinhu chinosiya maoko panze, chinosiya maoko panze kana kuti chakangosiya chiri chakasiya kana iye yatoti cleavage yayo. Kune vakadzi vakawanda vanotozvirambidza kunzi haupfeki because vanhu vane belief yekuti varume vane belief yekuti mukadzi akapfeka chinhu chochocho anenge achihura. Even hama dzemurume dzinenge chibhilivha kuti mukadzi uyu hure, wailebhliwa hure, ugodedzwa hure, ugodedzwa sihure, ugonzi sihure, ugonzi sihure, nekuti unenge uchionekwa wakapfeka zvinhu izvozvo. No matter background yako, kana wamoroorwa mumusha, zvikuru sei zvainya kuitwa kwedu kumasvingo. Aiwa kupfeka chi? Aiwa zvanga singabvumidzwi. Kudii? Kuenda kumusha kupi wakapfeka chi? Trouser. Kudhara tichida kuholiday kumusha isusu. Trouser rari hawasikaende naro. Waitsvagirwa hembe dzakati kurei because wedu ukasvika kudai. So kana mai vako vaitoripiswa muri vana, mai vako vaitonzi ngavaripi, vana vako vakapfeka trouser, vakamhenokangasa nzvimbo kudii amheno belief ingoriko so hani muri kuona. Asi chiri kuninakidza nhasi anyway haisi nyaya haisi yemasvingo haisi yechichi. Ndoda kuudza imi varume, da kutaura nemi varume. Kuchine varume ane mentality yakadaro yekuti mukadzi wangu mukadzi apfeki bhurugwa, bhurugwa rinopfekwa nemahure, rinonzi bhurugwa kwete trouser. Wangu mukadzi apfeki bhurugwa rinopfekwa nemahure, wangu mukadzi apfeki chinhu chakasiya maoko panze. Mitswai varume, mitswai. Chero iko zvino mazona kuti mazano neuniform yekuchechi, uniform yekuchechi kudhara yaityisa kungopfekwa. Iko zvino munhu akapfeka uniform yechechi hazvina kana basa nongokotama neuniform iyoyo. Hani mazona madress marefu aya vari kungovhura, magemenzi ekuchechi, mapostori emagemenzi ekuribaya vari kungofukura kumachechi ikoko, kumisangano ikoko kunonzi kune gungano kuri kuyani bishop akuru kwakaungana vanhu vari kufukura ikoko. Saka mazona kuti dressing haina neunhu hwemunhu ka. Unhu hwemunhu huri mumunhu. Munhu agara ungamupfekedza dress yakareba, ukamupfekedza hembe dzakavhara maoko kusvika uku, ukamupfekedza chi, asi kana zvichingori mwoyo make kuti ndinoda rinongofukurwa dress iroro. Unless wanoita zvokunamira worovera sando wodi kuti sabve, kana riri dress rinongopfekwa anongofukura. Saka vane brain mentality yekufunga kuti hembe dzinokonzesa chihure, kana kuti wangu nokuti apfeka unotuka wakaziti hure because wakaona zvipfeko. Look around my guy. Masivano vanhu vakuita zvinogara zvakadaro vakuvhura huru ndevanenge vakatopfeka madress akareba. Marriage type dzamaiti marriage type dzamarriage material ndo dziri kuvhura huru iko zvino. Vari kuvhura huru. Handizivi kuti chii kana kuti nditi kudii handizivi. But chero kaenda kwatina chemugaboko ukaona panonzi the probability of this paternity test is 0.0.000.0. Antika muchishona tiri kureva kuti baba hamusimbi muridzi wemwana. Type dzacho unoperegwa kudai, unoperegwa mai mwana. Ndo type dzekuti vana mai vano vairamba vakadzi vari kunyengwa, vanoshanda mabasa vakanaka rubva kutaura kunzi ndakutsvakira mukadzi mwana wako ane hunhu ane tsika. Ndo type dzacho. Uyo oya naro iri itembeni iri ihure hatidi kuriona pano. Mahure ariko ari safe, mahure haasi kuita izvi. Marriage type dzikuita zvinogara zvakadaro. Saka ndati mungodzidza lesson imwe varume kune vachine pfungwa dzakadaro. Uri kubatirira mukadzi wakupfeka zvinhu zviriko, uri kubatirira mukadzi wakuti wangu apfeki chakadai ndizohura ai dressing haisiriyo inohura, chinohura munhu, mwoyo womunhu ndo unohura. Andika ungagara nayo mumba uchifunga kuti inini wangu ndakanazvitorera kwakitsi yatota kwabhutsi yadonha kwabhutsi mutandarikwa ndikauya naye hana chaanoziya. One day he will surprise you my guy. Antiona. Saka zvokunza nyenge gwai vematongo kanyengerwa vakadzi nana mai, muchinyengerwa vakadzi nana sisi kuchinzi ndiane tsika ndeyo kumusha. Mai mwana anopfeka zvakanaka dressing apfekese hure miskwai. Vakapfeka madress iwayo iko zvino ndo vatori pafront, ndo vatori pamberi. Vari kupfeka iwo mabhurugwa iwo matrousers kupfeka kune kungopfeka it's just dressing. Kungofambirana nenguva. Dressing haitse kuti munhu ahure. No. Haiti kuti munhu ahure. Kungopfeka ndinongopfeka ndokuziva kuti ndikuda kungopfeka. I just want to look good, you know? I'm just looking nice. I'm just, going up, going with the time. I'm just moving with the time, you know?
kwete zvakawanda wanda. Saka nangoni ndikudzei varume kuti muri kuirasa. Kune varume vakatidaro kuti pane vakadzi vari papa vekuti hapfeki trouser because kunonzi ukapfeka trouser unoura. Hazviko zviya. Chiure chiri mumunhu, chiure hachisi mudressing. Muve nezuva rakanaka.